Kunamatira varoyi kwakafanana nemunhu ari kupfimba hure kuti I love you. Kuesta statement iyoyo. Yes. Ari pfimbwe unongobvunza kuti imari. Hello guys, how are you? Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo Picture. Yes, today kusangana pano pa Sekuru Gudo Picture TV vamuzoti chikupakura dzakasiyana siyana. Yes, of course, dzoka na Apostole Chiwenga vachiita violence yavo yangara vachiita. Munokoza kuti murume mukarwa make amuna chabunozeza. Bari chimwe chokwadi chinotaurwa na Apostole Chiwenga soka. Mahwani chinotoda madyasadza because unogona ngozviuraya. Alright, rekaiti pambire mberi reka video kacho then tozo kurukura mashure tichiona zvakamira sei. Kunamatira varoyi kwakafanana nemunhu ari kupfimba hure kuti I love you. Kuesta statement iyoyo. Yes. Ari pfimbwe unongobvunza kuti imari. Nopfimba hure unopenga here. Amakadi sister ndikuonewo rotokuseka kuti kwana taurai pababa chinombo chadzisa. Uri kudei? Handisi kurara. Anokuti utadza kurara chii? Kuna mati. Anzu. Unenge uchitotaura kuti hausi kurara. Uchifunga hure. Hure renge ichitokuseka. I've always been saying this to men. Sorry guys, ndichambodibudei musaka a little bit. I was thinking this other day. Ndichiti munhu unonzi wabatirwa mamessage mufoni mako nemukadzi. This one is for those who are married. Wabatirwa mamessage mufoni mako nemukadzi. Hure. Shuwa uri kuchengeta nhamba dzehure mufoni mako. Unopenga here because uona iwo watobva kwa hausi kumboziva kuti kwasarani. Munhu wausingakwanisa kumoneta, munhu wausingakwanisa kucontrola is now controlling you remotely. That communication link yamakaisa nekucommunicate kwamuri kuita kwazoita kuti ubatirwa mamessage namadam. It's not supposed to be there. Hure rinofana kuita zvaiva zvakaitwa nahanzi Judha wemubhaibheri uye akazorara nemuroora wake uye akanogarirwa kumberi akasiya abatisa tsvimbo yake. Unenge uchimbozama kuita sei kuchengeta nhamba dzehure mufoni? Because munhu ukaona haukwanisi kumumonita, haukwanisi kumucontrola, uchingobva parusara pachipinda mumwe. Iwe usati wapinda mune mumwe munhu atobuda imomo. Saka which means the contract yawinaye nemunhu ikawo inongoshanda the moment yaunenge uinaye. That's only when you can control that person. Saka it means the moment yaunobva ikoko, delete whatever number, don't even keep the number in your phone. Kana wafunga kuenda kunoona hure rako ndopa unorifonera ipapo kuti ndiri kuya ikoko, uchibva ikoko kublock because this person haafani kukucontrola zvekusvika pakuti ane matext ake ari kuonekwa namadhamu vako mufoni mako. Hamena kana muri kubata pane kasensi kacho because you cannot control that person. Once wabva kuhureka haukwanisi kurifonera pakati peusiku uchitoda kuona kuti unani. And I'm sure a lot of men agree with me here. Once waita zvaunenge waita zvatobvara. There's no need yekuramba uchinetsa munhu wari kuziva kuti anotokukosta. So it doesn't make any sense kunyenga hure kana kunyengerera hure because iwo uchitoenda kuenda uchitoziva kuti munhu ihure, you know kuti relationship yenyu iri pamari. Saka what you simply need to do is to do what Apostole Chiwenga is saying. Uri kufana kutongobvunza direct, live and direct imari, how much do you want? Woudzwa then waita zvinhu zvawaita sei zvawafambira uchipedza wabva ikoko hapana tumwe attachment strings twaunofana kunge uinato nehure. It doesn't matter kuti rakatsvuka, it doesn't matter kuti radi, just know kuti kusekerwa kwawaitwa nemabatirwa waitwa wangoitwa izvo nekuti uri kubuditsa mari. Maybe unobuditsa that day but uchaburitsa after or wakambobuditsa kumashure.
she's just returning the favors of what you paid. Actually, she's at work. And now you are forgetting what you have paid. Saka munhu waunobhadhara, you don't need to worship that person. You don't need kukumbira rudo kuti naimi ndiri kukumbirawo kutaura nemi, naimi ndinokudaiwo. Ameno kuti munozviona unoda chipa munhu waunoziva kuti haazi wako wega. Iwe unotozviziya kuti munhu haazi wako wega ndewenyu makawanda. Saka ungaende mushopu woti ndiri kukumbirawo kutenga sugar. This is a very good example. Uine mari yako unotosvika uchitoti sugar imari. What disagree me on this sugar example? Uchisvika mubhawa uti ndiri kukumbirawo kutenga doro. Handisati ndambonzwa munhu anoburitsa mashoko aiti ndiri kukumbirawo kutenga doro, kana ndiri kukumbirawo kutenga sugar, ndiri kukumbirawo kutenga chingwa. It's either unongosvika uchiisa mari yako pakaunta uchitaura chinhu chauri kuda kupiwa, kana usingatozive price tomboti hure itsva ndopaunoti sugar imari. Obva sugar $2, pane yemadhora, pane yema$3, pane yema15, uchienda nekuti uda keseri wopiwa. But as long as you are buying, you don't need to beg. You just need to ask for the price kuti uone the amount yawinayo inoenderana here kana kuti inokodzera here kuti uzopiwa that whatever product you want in return. Saka Apostole Chiwenga vandinakidza on this video. This video might be old, but there are a lot of lessons to learn from this video. Let's watch it again and break it down for the last time. Pane munhu ari kupfimba hure kuti I love you. Kuesta statement hiyo. Yes. Ari pfibwe. Nokobvunza kuti imari. Nopfimba hure unopenga here. Amakadi sister ndikuonewo rotokuseka kuti kwana. Taurai papa bhala chinombo chadzisa. Hanzi rotokuseka kuti kwana. And that is true. Ichokwadi unosekwa kunzwi yakakwana here because you don't even know what you are doing. Number one, hure riri kuziva kuti iwe unoziva kuti ihure. Saka what are you trying to do? Ndopa unorohwa kana mbama nehure. Wati wamborohwa mbama bvunza ini ndakambozvita zvirikutaurwa naApostole Chiwenga izvi ndakabva neko. Zenya kana kuti hure rinogona kutaurira kuti siyana neni. Uchingobva ipapo, I'm telling you, uchingobva ipapo hure riro rinosara chikechwa. Kana kuti shamwari yako inotouya igotokecha hure riro rakuudza kuti handite zvekukechesa because wauya nerong approach rinototya. Iri raseka iri nderimwe iyi, but mamwe acho anototya kuti munhu ari kunyazoziva ndiri hure asi ari ndikataurawo nemi miswai wakobara miswai. Apostole Chiwenga vauya neshoko hombaba rinoda manje munhu akablesswa kuti akwanise kupatsanura this show. But anyway, thanks guys for watching my video. Keep on supporting me nekundisubscribe ndikure. Pamunenge musiri kufanana napo, let me know in the comment section. Topagadzirisa zvinhu zvedu zvofamba zvakanaka. Muve nezuva rakanaka. Zita rangu ndinonzi SGP kana kuti Sekuru Kudo.